vachaendambe vana vangarufire mathematicians achiribatsira kumastatistics basa richifamba. So izvo zvinotaurwa nevakomana vahayo vandakaona kushayiwa manje ukaona matauro ake zvinhu zvaremaka. Politics dzati remei muno munonesa munyika muno anenge ari kumashure. Chisa mama chisa rukula izenzo kondakamutumira meseji ndikamudu yani zokudzidzisa economics ndakaona uchichema nenyaya dzeeconomics todzinzwisisa kuzvinhu pane zvakadi zvakanaka. Kwatakuenda tine mareforms atakataura tinoda. Why tiri kutaura nyaya yemareforms? Chakatanga ndo chakachenjesa. Tiri kuziva kuti matsotsi edu atinodzira nawo akanga akutsvoda verenga mazino. Matsotsi atinodzira nawo mukamhorosana maoko verenga zvigunwe. Pataa kunoendapa kana taa kuti tiri kubika saka zvione kuti hausi kubikwa here iwe. Itsika yaunga kukurunga munhu anenge aifanira kukurunga. Isambamachisa rukuya izenzo maizvashona yandataura nova munendevere ndikupamhei nyaya ndiri kutaura indava iyekuruma nhayo asifuni vanhu vanchocha amahose edu asifuni vavanhu vanokuza ibhora yegangeni country. We want the election to be held in a free and fair manner. There are 10 things that are changed up a peace document yet, but we are emphasizing three. Tiri kuti tiri kuziva kuti anopurinda baloti ndiani uye anoripurinda kupi uye toda kuvapupa kuchengeta that baloti. Why tichidaro? Because tinoziva zvavakaita 2013 ende vari kutiudza vanhu vavanoshanda navo kuti takabira pakati takabira pakati takabira pakati saka zvamutsana gonzo machinari isu cherungouya chede kuti gonzo tiudze pakawanda chinari chinari ari papi zvinhu zvedu zvinoba zvakadi zvakanaka. Jesu mama jesu. Number two, together with BVR audit, we want to make sure that we have a Marima voters for 5.3 million. Niwe here. Uye tunaku masoja edu. Azile uta hapo ni kita simba kutarika 5.3 million Zimbabwe zwa register to vote. Well, the reason why we went to the Liberation Struggle was for the ballot to be protected by the bullet. The bullet brought the ballot. But Dawana ballot, the bullet is supposed to protect the ballot, not to threaten the ballot. Saka nyaya yekuti musoja wanakabata pfuta rine simba hatiide musoja ngave nesimba rokudzivirira nyika kwete kudzivirira bato. Kumaudza masoja edu musavhunduka patinopinda isu tiri kuti kana kuchinja vatungamiri kuchinja bhareta kungoveura musoro musoro kana waveurwa zvino kuti munhu achinja vabai muripo nimi vakuru vehurumende chatiunga kubvisa musoro uyo kuna vamunangavo because ndo wakonzera dambudziko ratinani ratinavo. Chisa mbama chisa rukula saka takaudza United Nations takaudza EU takaudza AU takaudza SADC tichaudza wese atinosangana naye kuti apa kana pasati pagadziriswa ndakataura ndikati hakuitwe sarudzo dzisiri sarudzo. Vamwe vakati uri kuti chii ndoda kudzokorora futi tine vanhu vokuti tikati haa vakomana sarudzo idzi dzaitwa hanidzo sarudzo dzacho hadzitwe hadzitwe haivhiwi inovhiiwa kana tati ngaite sei nokuti tisu vanhu vemuzimbabwe ende hakuna akarwa hondo ari ega takarwa hondo tese hapana kubandiripo tese tiri vanhu vomunzvimbo imwe chete. Saka tinotenda kuti vanhu patikuenda kunoresita kuvhota pane vasati vainyanyisa kuvhota pano vakanyanyisa kuvhota nevantu vakona ndichipedzisa zvangu kuchedza maprincipal those who are registered to vote. Chisa mbama chisa zvino ngwena anohwina here. Are you open for a new Zimbabwe?
would not open for business, but you are closed for a free and fair election. We're not open for business, but you are closed for cash the run of my bank. We're not open for business, but you are closed for accountability in government. He is sure to occupy an open government. And a change is coming, Musa Funuka. Faribuya, Gadi Gadiremu, Paul Gadira, Zimbabwe, Cha. Gadiramu, and I'm going to say, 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 I'm going to principals, I'm going to say, I'm Chisa mama chisa Wachangirai wachinisia Maka chaura wakati Ona chamisa mpana Chienda nyika Ini takayamusa nyika panakayamusa Asindano pechisa nima So nakapu wasekupuwa wakaita Joshua warumo wakushanda nao Warumo wachu niloda nangao no kudileso ni makomitensis Ukawona walipano, do not end up with this unit. We even want more women. So now comes a man from the Zuma Nero. Can man from the Nakumu and the Zodi Joina. Zima Gutuka, there are gingers, no medicine. As in an arm of his arrow, we are not Simba. Sakatauga, Namdeva, Kawakani Joina, and Wanga Tungami will be able to deliver a decisive victory. I didn't put in fight a vote for 2018. I am divided here, but we want everyone to be united, everyone to come and support us. G40 Takatuna Rana Buya, how we? In Sumsaka, no way to pass Pemuni, Pass Pemuta, his hari. Unova, Jokawia, Kara. Now come and then we are Kara. What I am, what I am, Mato. Jaka Shanta, we have Sanika. We want to thank you for the support of your Mutipa. Masna Yoresa Kufota, go and register to vote. Bagan Yoresa Kufota, Zimai Kutimuta Kunanda, Mukaka Uchi, Urukuya, Pana September. Yahaza Mutilivanika is not our problem. We know how to fix the problems. Chinichikuru, the Yavizamu Karaune, Mahoma Akachena says. My alliance principals, I want to thank you. May we show our solidarity to Kabatana, we are united and we shall continue to be united.